Saka tiri pa independence so celebrate independence chichakaitwa wondo. Chikaitwa wondo saka rwira nemagamba edu represent Zimbabwe. Saka as Zimbabweans we've got to live and stand as one. There is a new beginning that shows the accuracy of God, because He has granted us the privilege and the right to represent ourselves as Zimbabweans. That's what the president of Zimbabwe is complimenting everyone for a happy independence. Ragarira magamba ngori kwenda ground unokwenda ground ke ndio vanhu vasina kuenda kuground vasitumbuza chichiitika nhasi chingani ko asi mudhara anoita zvemusic inini toita zvekuisa paYouTube. Alright. Ndoita zvemusic futi. Alright. unonoka utaura uri paYouTube wakabata mari masara mabhiya mangati mukati yakabata mabhondi asikani ari pamamunye pa tobata izvireka ndibate mapula ndikude futi yakabata mapula sachichaga fodya tikafodya panapa uya Saka Saka we as friends, we want to celebrate independence, saying that long live President Gawe, we will stand as one ghetto youth. We are stand up forever for our rights. We are Zimbabweans. Cut. ayo but you know taura ka nyika yakawinwa sei. I said cut. Nyika yakavigwa na Nyado sekuti kagui. Bonds are rising. That's why I have this. This is an inscription of what is happening at the moment. Cut. Saka noti baseball unotaura tovatamira. Angenoti kamera unotiita zvaninjitaure ni. Aiwa usiriyo director. Saka iwe saka video unotiita iwe ndakaita video niyo ndotoshaya mari kana Michael Jackson handisi kutombo. Ndida kukunda Michael Jackson zvokuti zvakutoita izvo zvokutononokera. You end your career, Mad Minox. You end your own career because Maston is surviving free and I'm drinking. This is independent. My pastor kachora satochke. Apana. Apana. Straight. Apana. Pastor kachora. Hey, we are surviving in the Golden Army with our Chinese friends. Wedzera. This is look east policy. As you don't break, this is just as you Wedzera. Because my China animal obligations is it's better for us to learn from them. What is it? You can learn from someone abroad. If he takes his mind into your own mind, you will be a better somebody. So far, what have you learned from the Chinese? I've learned a lot. Like the new building at KFC. It's nice, you see. But see, that new building is causing floods. Floods? Yeah. Did we have any? Any reported the floods in Mbare? You can say anything. That is nothing. We saw pictures of floods and it was reported. It's a lie. It's a booby trap. That's Changira. You want me to talk politics? Yes, talk politics. Yeah, you can call him. I want him straight away. Then we have a booby trap of killing him with Makandiwa. Makandiwa kwana baba. They are friends together. They are making booby traps for me. My niniga, Indio yakakwana Changira. You should know me. Yeah. Cut. Alright, mira kandite cut. Kara huko cut. Ami aona manje. Saka nyaya yeshuga chichakaitika pashuga. Sugar. Sugar iri kuwandisa muvafana. Uri kuona vafana vakunyanya kuwanza ngoma zvinhu zvekuti ndo zviri kuvaondesa nekamusombodhiya. Zvekuti munhu ari kuondesa musombodhiya asi jalavheri. Jalava kuondesa musombodhiya manje. Handi ndiyakaimba zvimwe zvinhu musombodhiya. Zvekuti anenge achitomake rimwe product wese. Kwenini ndakaimbawo pasi inoti ndoya ndobhema. Iri reply kuti musombodhiya. Musombodhiya, that is an illegal thing. Zvekuti wakatozviimba uchizvipesedzera vamwe vanhu zvimwe zvinhu musombodhiya vamwe munhu anototo. It causes confusion wese. Anotofunga kuti kamusombodhiya kacho totomboda kahani. Totokaga wawo wese. Zvekuti anenge aitotokaonawo. Wese. Obva ateseswa kamusombodhiya odhakorwa ngundu. Obva otsvaga swemwe yekuimba wese.
uchidhiswa but ane mamonya kanzi pamamonya ipapo pamamonya ipapo iwe chimboratidza kuti imonye rakawanza kamusombodhi akagaregera izvine zvakusimba chazowedzera vhidhiyo yacho kana anyanyisa usimba ndopachaimba pamamonya ipapo kozi handisandamboona munhu monya here kanzi ari kumonya tuwanye here chiko chikumonya zeti nyaya yekumonya anhu mutsipa here kana kuti nyaya yekugwina mutsipa hachaziva kuti chachikwe kumonya kukugwina here saka monya munyani kugwina here vari kuuraya vanhu vafanhari kuona zvinhu zvavari kuimba that is crap. That is crap. It's crap. They're singing crap. So how about Bronkley? Bronkley is not to be found. It is overtaken by DPH, not PhD ministries. DPH, not PhD ministries. Saka chiri better Bronkley kana kuti DPH kana kuti Stalix. Munadzidzira mwagoma anenge asikagoni kuti DPH anenge achiti PhD sikachimwa PhD vanomuisa mvura mukandobva takaudhomoka chitanomba chinobva kanga kuti achiisa paiwa izvi ndokupenga kuti wafanha vakawanda vaizi anoti ivhudhe makandiyo here anoti ndijaravha risvirwo mhata anoti inyanzva basa nazvo ndotoda kuti tosangana pamamonya ipapo waiziya kozi ninika tongosangana nini ndingofamba ndinitsora handatoeva dhiraivha motikari yangu nodhuya nokusvipira nandaumamira ani azvinzwa wacho wadzima alright kamigara kandidzime nai mandidzima your own army busy signal is a drug lord but it drugs ikoko manje busy signal the policeman try to google alkaline is a student at is it Trenchtown University? I've googled him somewhere there. He's a student. Where is it? Because I've never been to his house. That's interactive. Don't put your words into my mouth. So what is it he's talking about, Jade? You know what? I hate journalism to people like you because you turn it upside down. Sure. This is behind the camera. It's behind the camera, but don't change your words when this video plays because I'll be watching it. Yeah, internet. Oh, I've got no internet, but Jesus is God's internet. I'll be watching you. God's will be watching me. Yeah. You think it's a comedy? It's not. The God must be crazy. This is Emmanuel. Maston. Only granted the power of this just to August doo-doo. Then you have a cargo and a daughter. You think of country romantics if you think of a Chinese movie, but it's more than strong than culture itself. Beauty is in the eyes of the owner. Not what the beholder. Of you yourself. You must make yourself beautiful. But don't say you are beautiful. People must say you are beautiful because of your deeds. Right. I agree with that. Maston. So, we have to join hands, you see, as artists. Because if you do party style, on my style, you go beyond going party. You see. Why you don't tell the nation go Chinese? Because I hate party. You hate party. I hate party, man, you see. Because I was not born party. I was born Maston strong, tag and strong. May I smoke and sleep till the time comes I will have my own wife from the sea. Since I'm an oracle. You're an oracle. Bob style. Yeah.
Popo Shant. Yes, man. You respect Silverstone on a certain stage. But we gotta make a concussion of the artist as Silverstone, you see. Then we master it as Maston, not masturbate. Cut. Also,